viewers all over the world, we are broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain, number 11 Cheddar Road, opposite Copy Post Office. With me here is a family. We have also visited the Deliverance Center to receive a touch from Master Jesus. Mama, tinogam chere City Life Ministries. Magadi jenyo. Super magadi o. Mungata urawe re sitarinyo, ne kwa mava. Mbonzi ne time bari. Tinova ku Eastview. Ku tichingo darika mchafara, ndo kwa tinogara. Alright, mama. Mungata urawe re chakusumuzai kupa ku Eastview. Muchuya mkati menjimbo ino ye Deliverance Center. Dambudziko rangu ndere kuti pane umwe musi wani wandakamuka ndakagerwa futi private party yangu plus upenyu uri kungonetsa nemurume tinogara tichingonetsana mukati memba ukabata mari haibatiki hauna kana chaunoita hama dzese dzine tichingokusema nekuda kwenhamo plus ndine mwana mukomana wangu ari apa ari pekupedzisira wa anorwadzirwa nemakumbo zvekuti kana zvikangotanga kumurwadza ipapo chero kuchikoro vakutotiziva vanongogara vakangotidedza kuti mwana azorwara aita sei saka unongova munhu wekungogara uchingokwira nekudzika nenyaya yedambudziko reupenyu nemwana wangu musikana uyo akamuka wakagerwa kuti private party yake. Alright, mama, dambudziko rekunetsana nemurume rane nguva yakadiri chikutambudzai mbamenyu? Tatone makore kubva tichine mwana wangu wekutanga musikana uyu. Tatone makore akawanda tichingonetsana. Alright, musikana uyu ane makore mangani ekuzvarwa? Ane 14 years. 14 years, zvichireva kuti mane almost 14 years muchingonetsana nemurume wenyumba. Eh. Makamboedzawo here kugadzisa dambudziko iri? Kuti pamwe makamboedzawo kugara pasi, pamwe makamboedzawo kufamba muchienda kune dzimwe nzvimbo kuti dambudziko iri ripere? Taimboendawo kumapostori. Kwese kwese but hapana chachichinji zvikapana akazondiudza kuti dai mamboendawo pachechira apa pamwe munokwanisa kubatsirikana. Alright, mama, chinokonzera matambudziko mweya yakaipa, chinokonzera matambudziko idemon. Bhaibheri rakataura rakati Mwari vakaona zvisina kukodzera kuti murume agare ari oga, naizvozvo vachamutsvagira mubatsiri akakwanirana naye. Saka imi zvamakaenda kumba kunogara nemurume wenyu makaenda kuti munomubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, uye Bhaibheri rova rataura kuti imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu kuitira kuti varume venyu vagokudai, zvakare imiwo varume idai madzimai enyu. Saka pamuchanamatirwa nemunhu waMwari, upenyu hwenyu huchachinja. Muchadzoka zvakare muchizotitaurira kuti aiwa, dambudziko rangu riya riya rekuti taigara chinetsana mumba rakazochinja zvaaita zvakanaka. Alright, mama, mataurai mukati mwana mukomana mudiki uyu ane dambudziko rekurwadzwa nemakumbo. Dambudziko rekurwadzwa nemakumbo iri raane nguva yakadii richimunetsa? Rakatanga achitanga grade 1 aine 6 years. Saka ratone almost 3 years richimunetsa. Ko kuchipatara makamboendawo here, mama? Kuchipatara takaenda vari kuti iarthritis. Alright. Isu chatinoziva ndechekuti kana tasvika panau zedenga, the first report yamakapwa kuchipatara isiriwo the last report. Jehovah vachakuitirai zvakanaka, uye upenyu hwenyu huchawanikwa huchishanduka. Muchadzoka zvakare netestimoni yemwana, zvinhu zvaita zvakanaka. Muchitaura kuti aiwa, mukomana uya akanga ane dambudziko remakumbo, zvinhu zvake zvaita zvakanaka. Mazotaura rimwe dambudziko rechitatu. Mukati mune dambudziko rekuti makati makarara makamuka magerwa vhudzi repaprivate party. Makanzwawo here vhudzi iri richigerwa? Ndina kumborinzwa, ndakazongoona ndisisina chete. Zvino murume wenyu nehama dzenyu makambovataurirawo here nezvedambudziko irori? Murume wangu ndakamutaurira nehama dzekumba kwedu, ndakangovataurira dambudziko irori. Alright, maona dambudziko iri raitika, makamboedza here kuzvigadzirisa? Uye vhudzi rakagerwa zvarini, uye rakazomera here? Vhudzi harina kumerwa, harina kumera. Ndatone almost ma 6 months. Uyu ndakamuona funga 2 weeks now, but harimeri. Mwana akagerwawo vhudzi iroro harisi kumera? Ende mwana ari kutaurawo kuti haana kuona munhu akamubvisa vhudzi iroro? Zvino magerwa vhudzi iri, tingadawo kuziva kuti
murikutarisira kuti Jehovha vakuitirei chii mukati meupenyu wenyu? Hai, ndinongotarisira kuti this is my last bus stop, because takambofamba kwese zvikaramba. Saka ndinongotarisira kuti zvangu zvatoita, but tori pano. Aiwa, chandoona kuti ndikuzende chokuti sumudzai kutenda kwenyu, moziva kuti Jehovha vachakuitirai zvakanaka. Ani nani akabvisa vhudzi iroro nokuda kwokuti mauya panapa nhasi achasvika pakunyadziswa, Jehovha vachadzoreredza zvose zvakabiwa nomuvengi, zvose zvakadyiwa negwatakwata, zvose zvakaparadzwa nemhashu. Jehovha vachakuitirai zvakanaka. Muchadzoka zvakare makuzopa testimoni kuti aiwa, zviya zvanga zvakabatwa nomuvengi ndakuona shanduko, zvinhu zvangu zvakuita zvakanaka. Patambenge takagara apa manditauriravo nyaya yemazizi. Pane zvamambotaura zvekuita nemazizi? Pane imwe last week ndakangoti ndichimuka mumba ndaingonzwa kupera simba ari makuseni. Saka ndobva ndamuka ndobva ndamira padhoo ndichida kutonogeza. Saka ndaingonzwa zizi richirira nechekure uko. Saka pandakada kuti ndifambe, so rakabva rauya richimhanya straight richida kutondirova. So ndikatoti asi zizi riri kufunga kuti muti here, kana kuti ndakatozoita zvekunzvenga kuda kupfugama pasi kuti ripfuure. Saka zvinhu zvakatongondinetsa kuti chimbori chii. Zvino hama dzenyu dzakati kudii maererano nenyaya yezizi? Pane vamakamboudzawo here nezvenyaya yezizi? Ndakangoudza mama wangu, akangoti ya zvakuda kutongoonekwa kuti chii chiri kukonzeresa zvinhu zvakadai muupenyu. Oraiti mama, pese pamunofamba mune zvamunenge makatarisirawo kuti zviitike mukati meupenyu wenyu. Muri kutarisirawo kuti chii chiitike mukati meupenyu wenyu maererano nematambudziko ese amataura aya. Dambudziko rekuti mumba hamuna mufaro, dambudziko rekuti mwana anorwara nemakumbo, dambudziko rekuti munomuka makagerwa, uye dambudziko iroro rekuti maakutumirwa nemasisi achingobhururuka achiuya achida kukurovai. Munotarisira kuti Jehovha vakuitirei chii mukati mezuva ranhasi? Ndinongotarisira kuti Mwari vangu ndi zvese zvingopere muzuva ranhasi zviri kutitambudza mukati meupenyu. Ndingove munhu anogarawo nemufaro mukati memba, ndisingashushikani mukati memwoyo wangu. Chandinoziva ndechekuti our God has never failed. Ndimwari vasingatadzi, ndimwari vasingakundikane. Zvamauya mukati menzvimbo ino mama, ndoda kuti muchisumudza kutenda kwenyu, moziva kuti Jehovha vanokuitirai zvakanaka. Mataura nemuromo wenyu imi mukati munoda kuti Jehovha vakusunungurei. Zvechokwadi, Jehovha vachakusunungurai vachikuisai pane another level. Muchadzoka muchizopupura kuti Jehovha vakuitirai zvakanaka. Sumudzai kutenda kwenyu, moziva kuti nhasi izuva renyu, uye hamudzokere makadaro. May God bless you. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Let's put our hands together for Jesus. Amen. Amen.